Care. Boom. Boom chill. Boom. What? Cheese the village. Tunakuzwa uyu murasa. Ndiani ese? Interview guy. This education. Emmanuel. That if you call Emmanuel from the family of David. You understand? David, the son of Solomon. David. So you understand this case? We understand David, and you understand Solomon, and we understand Emmanuel. Emmanuel, Heli Selassie, Bombo dem Bombo Clat. No cross bad one. I will tell you, man. I will learn them from Heli. See? Bombo dem Bombo Clat. They don't understand. I knew I was kind of. Them people. Which people? Bad-minded. Who's bad-minded? The people we live among us. Amongst who? We. Them Bombo Clat fire to fire. Idiot. Idiot. Yeah, fire to fire house. Why jump out at the frying pan into the fireman? Beatty with Beatty. Hold on, be present. This is no political. This is no political. This is no political, me present. Hold on, me present. I'm talking about political. Talk about political. Take him. Not me. Not political. No politicking. No politicking. Yeah. Not politicking. It's all about politicking. Yeah. The tricks in our politics. Yo nonzani manje. Yapi. Yapi she kabika Yapi chimimba. Banton. Oh. The original Godsman man. What you want? Mbuzi man for real. Yeah. This is the year. You don't have to do whatever. Autizire. Mwezi uno. Mbuzi. Yeah. Aurore. Vamwarurora wani. Udiziwe. Vamwarurora. Vamwarurora medeza. Ndana karo. Prime Minister. Arora mari. Ndara. 37,000. Kuma. Vakarambirana. Vakaenda mapurisa uko. Vakafa. Vakarambirana. Vambudzi. Vaferore. Vakafa. Asiri. Eh. Danzo rwakazunza Harare hospital. Aiwa, vakafa. Pin code. Unoviwa. Mwezi uno une mhepo. Unoera. Tikatichi. Sacred man. Sacred. Yeah. Man. Zvekuti midzimu chaiyo haisenzi. Nanovhema. Yakachikora inenge chimirira mvura. Zorora. Joshua Puro chinazvo. Vataurira Yapi. Yeah, tovaudza. Because une mwedzi unoyu hakuitwe zvekupenga. Ukangopenga unogona kuenda kuchizarira futi. Unozobuda muna January. Because makotsi anenge avharwa futi. Uketi? Koti yavharwa iwe uzobuda muna January kana February kana March. Abana uri February man. Yeah. Ubona mbori imtepe. Montoro ndichitaura. Isusu toda kuzivisa mbavha dzese kuti kana uri mbavha sungwa uende kujeri kana kufira kujeri. Ndiri ndikutaura matsangura mbavha ngaende kujeri kunyembere Yapi. One time. Mbavha ngaende kujeri ka 1 Inofireko. Ayo. Hakuna Kana zvanetsa. Masoja mira unzwa matsangura. Masoja aya. Winza bench renyu padhuzi because uri kule sere zuma. Bozi zooming yacho shamari inozoita vamwe vari kubuda fetiki. Nze masoja aya emujeri aya inda dzese. Dzakatogara dziripo. Zvokuti hakuna munhu anoti hadzifanire kana kuexterminatwa inda dzese. Dzekujeri. Ndo masoja anenge achikutrita. Kana uri muzando. Kana uri remand. Discipline. Discipline remand. Disciplinary committee. Masoja. Ni masoja. Mabhuru asa.
vachikuruma so uchiputa chi memory card Pacific Savannah forge yatinorima munana seke yo ndo zvanga kutaura ndinoda kutaura zvemaprisi zvembavha zveshuwa tatati yapi sezvakaita izvo vanhu vanogona kuti po mari ana yapa kuti tide zvinhu zvatikuda sevadiki kwavanhu asi kana kuba kuchiitika muno munyika wayapi munoziva kuti ngadzizongwe dzinorumwa nenda kuinda ko nyaya yeconstitution yoda kuisa ngochani zvinofamba sei ngochani aiwa isati tombodi ngochani but iri kunzi ngaidaiwa nowhere to draw the line, man. This is a question, yeah. Right. Ngochani. Ona. Une zvinhu tu here. Kuti une chechirume nechikadzi. Pane matransfers. Matransfers tight. Vanenge ichi chechirume nechechikadzi. Hermaphrodites. Transfers tight. But those are hermaphrodites as well. Listen me carefully. Yeah. Those transfers tight. They can. Yeah. Yes. That's right. Pane itachi. You listen me carefully. There was once a time in America. This man, he said, this third son is the only, and I'm not going to make more. All right. You understand? Proud to be that. He was a transvestite. Universal. See? So, how could you mention a Batman, a transvestite, and a lesbian? Okay, this is a national issue. I'm not making up a story. What I'm saying is somebody has come up with that motion that we should include those people. But what I'm saying somebody? Is him from the top. Not Bati. The Prime Minister there. This is not Bati now. What's his name? Don't cut me. Don't cut me. Tony Blair. Bill Clinton. Born Bill Clinton. Yeah, but me no mix. You promote Batman and Superman. You don't promote lesbian. You want Sodom and Gomorrah to justice. A man who fuck another man. A bombo clad. Batman and Superman. Tell him. No party, no teachers. We pour them paraffin. No transfer. Light up the lights. Understand? Burn them. Hypocrites and parasites. Yeah. Dinosaurs. Family of vampires. And a blood sucker. Yeah. A man who fuck Vampire. Eh? What a thing in the world. It's we are living underworld. They conquered the world. The hypocrites. Parasites. Cyborg. Dinosaurs. Blood sucker. Hapana. This is a rainbow colors and the rasta things. We don't sell culture thing here. We don't sell that thing here. It's only rainbow colors and dreadlocks. Yeah, when you think, you have to think an ability, not invocation. Yeah, think before you talk, Aya. You are wrong, Aya, upon this place. It's a place of righteousness, Aya. We don't do that. Not barons they are there. Rakajani there. Coverage, tati mbavha ngadzisungwe tora visa muno muZimbabwe Order visa rek. maAmerican kana achiuya kuno but don't have to invest taka ayo wanesindura kuti takapiwa dora redu mutaundi but don't want to invest taka saka yo cannot investor weipa manje ma traveling restrictions mari mozoita semanje
Tata tikangoti isusu chatoda imari yedu chete zimudhura redu. Zvekuzoti ivo vanenge vane tumari twavo tunokutenga. But say isu yedu yakawanda yavo iri shu. Utaura kuti Zimbabweans. Yedu yakawanda. Zimbabwean money is big and American money is small and neat. But ngatidzorero mari yedu. Tione nguva yekufara munyika. Sa US dollar rikuremere. Aribatike. Can't not catch it. But you be full of bucks. Saka chokwadi chocho kuti saka kuya kwa dollar zvinhu zvaoma kaizvo. Saka mimi mukuda kuti idzoro yakatorwa nani mari? Tinofungira kuti kuna naAmerica kune shamwari dzedu dzakatiza nemari yacho yese. Saka takuti wanga wangooma Americans. Asi ngawadzokewo kumupa nemari yedu wakomana tanzwa nenhamo. Because hatichakwanisi kutenga zvinhu zvezvi zvango very introduced. But $10. And burn those barrels. Yes, injustice. Burn them, light up the light. Tori muAmerican pache zvangu. Iwewe. Tori muAmerican. Tori boys ngadzorerwa mari. Sabi ziyare boys. Akatora chimwe. Vanotenga nemaZimbabweans dollars vadzorere kayo some of them. Robert awande. Kote rimeno kana wakura ndikutaurire tumentu green inotosvika kana kuti vanyo kuti wana ngavape mari yavo. Navakaunza iri mu-US dollar kana mapounds tongona kuona zvikuura mari ngaidzinga mari hatina. Ende mari chinhu zvatinoda panyaya dzekupurana. Because pakasheka mari vanhu vanopedzera kuba. Zvazvangotaura zvaziya. Mbavha dzowanda. Bushi wakauya kunoku. Havatipowo something. Kana 20 liters dzedizil. Kana diesel. Anouya. Saka da kuti Bush auya kupe diesel 20 liters. Yakanditumira. Clarks. My shoe is called Bush Diesel. Cheers. Bush Diesel. Desert. Yeah, that's wrong. From France. From France. And I play soccer. Ticket. Be at home. I show you Bush Diesel. Something about. Tuone bakanzi Bush. Tuone bakanzi Bush diesel. Ayo. Okay. Takasangana kusafari. Ayo, ita kuti nyaso dayo. Scout safari. Manje asunyazooneka but at least they know from Germany. Yes. But Bush ndiyanga yukuti. George Bush. Ana mwa wanongozobatira. Clarks Bush. Yakabva kuGermany vero vaya France yabva unzirwa Gweja. Kana na Makidho ma South Africans aripo, kana Minox waripo. No problem. Atiri kandare. Izvaunzwe music kanubana wauda greatness. Chakusa hit man. Shimo mtaurira kane chaika. Irastera. Marijuana. Yeah, marijuana. Matengo. Moto. Whatever. Kapizo shiza maniza. Saka mari iri kuyayo. Makidho mari yako wachiuya nei? Tababhora tikakutsvagira sponsor inoita. Club. Decent club. If I grow up, I want to play for the Ramos. If I grow up, You're grown up already. How old are you? You're already grown up. You're a big man.
kupedza kuti kana wakura ini ndikakura ndidaheti yaminofi kozi Saka, when you grow up, you want to play for the Damos? Right now I play for the club called Zuma Bar. The what? Zuma Bar. What's that? It's a football club. From where? From Motenji. You were The man. mighty bulls. You were man. I told you, I tampe bora you. Let us. You don't go that bora yet. I don't go that bora. Motenji. Unotamba namba ani? Pakata. Pakata. Iniesta kana kuti Xavi Hernandez.